simudza mahuko tikamadzisa tinongo bata musoro zvanyanyisa titoerewo mitoro 'cause we lose. God bless you. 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 This is. God bless you. God bless you. God bless you. Just notify other people. Notify other people that the prophetic bolt cutter is in the house. Notify people that the prophetic bolt cutter is in the house. And the apostle Dunamis is in the house today. The prophetic bolt cutter Bobojani Spanner. Simbi inodya dzimwe simbi yashika yapo pano. Simbi inodya dzimwe simbi yashika pano. The prophetic bolt cutter is in the house. The prophetic bolt cutter is in the house. Chingotaurira mumwe munhu, my love nema likes, my love nema likes. I want you to tag someone. I want you to tag someone. Tag your friend, tag your neighbor, tag your mother, tag your father. Just tag someone. Invite someone to join in the live broadcast. Dakuti ungo invite someone anditika chingotaura kuti muprofita Bobojani Spanner simbi inodya dzimwe simbi yauya yapano na apostle Dunamis. #magetsi ekudenga. Chingovataurira kuti mukadzi ane nharo nemurume ane magetsi ekudenga ari pano nhasi. Ndoda kuti ungotega someone, invite someone, invite someone, invite someone. Chingonotifya vanhu kuti the prophetic bolt cutter is in the house to bolt cutter every situation. Taura kuti the prophetic bolt cutter. How is my sound? Can you hear me properly? Muri kundinzwa zvakanaka here? Kwamuri kunditerera muri zvichida uri muZimbabwe, zvichida uri kuSouth Africa, zvichida uri kuBotswana, Zambia, zvichida uri kuZambia, zvichida uri kuUnited Kingdom. Handizive kuti uri kundiona uri kupi mukati mezuva ranhasi. Chingotega someone, invite someone angouya pano. Vataurira kuti muprofita kadzi Bobojani Spanner auya pano. Vovataurira zvakare kuti apostle Dunamis #magetsi ekudenga nhasi vari pano. Tauya inonzi question and answer, and the green button is also there today. Saka tauya question and answer today. Anditika makasununguka mese. Ndoda kuti invite someone, invite someone. Chingo invite someone kwa ari koko, invite someone, take someone. My love nema likes, my love nema likes, my love nema likes. I want you to take someone. Loud and clear. Thank you so much. Thank you so much. Sound is good. Thank you so much. Thank you so much. Ndoda kuti ungodedza vamwe. Take someone anditi, take someone, take someone anditika. Tadzoka zvakare mukati mezuva ranhasi by public demand. We are here today anditi. Network yakazoita manyemwe last time. Tikazobva pano tisina kunyatsopedza zvatavinga mukati menzvimbo ino anditika. Take someone, take someone. Aiwa nhasi tatouya takagadzirira kasemukadzi ane nharo anditi. Tatouya energy yese titori pano nhasi. Tatouya nemabolt cutter acho nemagetsi ekudenga atori pano nhasi. Bobojani riri pano anditika. Bobojani riri pano. Handizive kuti chii chauri kudira bolt cutter anointing, but ndati Bobojani nhasi rauya riri pano. Mukadzi ane nharo. Wani mukadzi ane nharo anobata hari achipwanya hari anditi. Wani mukadzi ane nharo.
wani mukadzi ane nharo Facebook live wani mukadzi ane nharo handiti wani mukadzi ane nharo ari pano wani mukadzi ane nharo ari pano handiti ka wani mukadzi ane nharo anobata hari zvisinei nekuti nyika yati chii but mudikani ndati pane zvimwe zvinhu ukatarisa mukati memagwaro handiti pane nhau inondinakidza yakaitika mukati memagwaro panga paine muprofitakadzi ainzi Dhibhora but panguva yana Dhibhora kwakanga kuine maarmy commander but ana Bharaki maarmy commander vaitotaura kuti hatikwanise kuenda kuhondo kana pasina muprofitakadzi achatitungamirira kumberi. Imagine this is a army commander, munhu anotungamira kana kuti munhu aitungamira mauto, but aisvika pakunotaura kuti muprofitakadzi Dhibhora kana muchinge musipo hatikwanise kusimuka kuti tigone kuenda kuhondo nekuti secret yakanga yazikanwa ana Bharaki army commander akanga aziva kuti pane dzimwe nhau dzinoda kumbotungamidza muprofitakadzi kumberi, pane dzimwe nhau dzinoda munhu akambotakura 9 months anoziva kurwadza kwemimba, anoziva kurwadza kwemarriage, anoziva kurwadza kwekutakura mwana kumusana. Pane dzimwe nhau mudikani dzaimirirwa nana Dhibhora zvekuti kana vanhu vasvika hanzi muprofita Dhibhora mukadzi yeye anondi inspire zvisingaite nekuti muprofitakadzi Dhibhora hanzi aigara pasi pemuti, but agara pasi pemuti hanzi many people will to come to inquire from here, be it my politicians, be it high profile people, be it business people, be it people from all walks of vaitoenda kumuprofitakadzi voenda vonotaura naye kuti nhai muprofitakadzi pane hondo iriko yatiri kuenda kunorwa iye, mati tingakunde here kana imi musingatitungamire, kana imi musiri kuda kuenda nesu hatikwanise kuenda muhondo nekuti kana mukasatitungamirira hanzi tinoenda tikanorakashwa kuhondo. Dhibhora inspires me, Dhibhora inspires me. Ndati Dhibhora anondi inspire, Dhibhora anonditira zvakanaka. Ini ndiri mukadzi akafangana na Dhibhora, mukadzi ane nharo anoti zvinonzi nenyika hazviitike, ndo zvatakadanirwa izvozvo. Anoti zvinonzi nenyika zvatadzikwa ameno kuti watenderera. Mudikani pane zvimwe zvinhu zvisingade prayer. Ndinoziva kuti watsanya, watenderera, waneta. Kana tikakubvunza mafasting izvezvi unondiudza Esther's fasting, unondiudza Daniel fasting, unondiudza type netype yefasting. Kana ari makomo mudikani uchandiudza rekwamutemwa, ugondiudza repaWarren Park, ugondiudza rekushurugwi, ugondiudza handizive makomo ekupi nekupi auchanditaurira. But despite kutenderera kwawaita, kuenda kumakomo kwawaita, kuenda kurova maprayer kwawaita, tikatarisa life yako mukati mezuva ranhasi, the more you are fasting, the more kurohwa nemurume, the more you are fasting, the more nhamo ichikutamba tsvina. Wakamboona vanhu vanogara mumakomo nguva yakareba vaivaya achiburuka mugome imomo paenda kumba haana kana sendi muhomwe, haana kana koini chairo muhomwe, but aspenda 20 days ari mukati megomo achirova prayer ari imomo. Iwe mudikangi nhasi wakanditserera, ndati nhasi chakachaya paCC Melis Diaries, ndati nhasi chakatochaya paCC Melis Diaries. Ndoda kuti ungotega samwanya mudikani hazvisi sekta tanga nditika vamwe vachijoina vamwe vachiuya. Ndoda kungokutaurira mudikani kuti it's not everything that needs prayer, it's not everything that needs prayer. The devil is not afraid of prayer mudikani, the devil is not afraid of prayer. Jesus, after fasting and praying for 40 days, Jesu ivo mbune vapedza kutotsanya nekuna
matter for 40 days to show that 40 days and 40 nights. Imagine wapedza kutsanya for 40 days and 40 nights to show that the devil is not afraid of prayer. Unaona Satan, to show that the devil is not afraid of prayer. He approached Jesus. The devil approached Jesus. The devil respects principles, not prayer alone. Mudikani, the devil respects principles, not prayer alone. Anditika, the devil respects principles, not prayer alone. Prayer alone does not bring results. Prayer alone does not guarantee you results. Prayer alone does not guarantee you results. Mudikani anditika. The devil respects principles. He respects my principles, not prayer alone. Prayer alone does not always bring results or give you a guarantee that everything you are praying for is going on well. Prayer must be used hand in hand with the principles. Prayer must be used hand in hand with the principles. Prayer must be used hand in hand with the principles. You cannot override the principles with the prayer. You cannot override the principles with the prayer. There are things you must do. There are things you ought to do in your life. There are things you must do. David, on a certain time, David in a certain time was told to stop praying. And he was told to stop praying, but to raise an altar. But to raise an altar. When he did that, the plague stopped. Pane nguva yekuti wanamata, pane nguva yekuti watsanya, nguva yakareba apana chiri kubuda kana kufamba. That is when you must raise an altar. That is when you must raise an altar. Wanamata nguva yareba apana chiri kufamba, watsanya nguva yareba apana chiri kufamba. That is when you must raise an altar. Kuneva kato sacrifice ikani kuti zvako zvisafambe, vakabvisa mombe kuti zvako zvisafambe, vakanodeura ropa kuti zvako zvisafambe. Anditika vakato mabira akatambwa kuti nhau dzako dzisaitike. Mabira akatambwa mudikani kuti usagare mukati memarriage. Mabira akatambwa mudikani kuti iwe usafambe nemota yakanaka. Mabira akatambwa kuti usawane basa rakanaka uite rombe. Anditika kune vakatotamba mabira vakabika doro vakaisa fodya mpazi. You cannot override that by prayer. You cannot override that by prayer. Prayer will only reveal to you that things have been sacrificed behind the scene. Prayer will only reveal to you that things have been sacrificed behind the scene. You have to counter the sacrifice by a more sacrifice than what the enemy has used against you. If you go to the book of Judges, chapter 6, Gideon asked God, kuti takanzwa nezveminana yenyu, but where are the miracles in our time? Ndi Gideon ari kubvunza Mwari uyu. Zvikanzi takanzwa neminana yaitwa panguva yemadzibaba edu, but where are the miracles? Wanzwa nekunzwira minana kuma next door. But iwewe minana iwoya husikuona. Ukataurirwa kunzi kune munhu ari kuchata unotoshamisika. Ukatotaurirwa kunzi kune vakomana vanorora unotoshamisika kuti mazuvano hakuna vakomana vanorora. But Gideon akaenda kuna Mwari akabvunza mu Judges chapter 6. Akati takanzwa nezveminana yenyu, but where are the miracles in our time? Mwari vakamuratidza kuti there is an altar of your father which is hindering the greatness that you carry. His greatness was being suppressed. His greatness was being suppressed because of the evil altar. He was told to sacrifice a 7-year bull, and they have been in bondage for 7 years. They had been in bondage for 7 years. So the 7-year bull was to counter each year they were in bondage.
was to counter. Each year they were in bondage anditika. Saka mudikani pane zvimwe zvinhu zvokuti wanamata watsanya watenderera nguva yareba but hapana chiri kufamba anditika. Invite someone. Nasi tiripo pakukupindurai. Question and answer with the prophetess Bolt Carter and Apostle Dunamis. The number to call if you want to ask any question anditika. We are here by your demand anditi. Last time but network yedu ndo yakazoita majealous, so we are back here anditika. Tine red oil yatauya nayo pano, tine hari yatatouya nayo pano. Ndakataura kuti ukatoona isusu ibva watoziva kuti kune inonzi hari anditi, kune inonzi hari anditika. Saka pane zvimwe zvinhu mudikani zvekuti azvingode prayer. Ukatoverenga pa Judges chapter 6 anditi ye murume ainonzi enda kunobvunza Mwari kuti chii chiri kumboitika naye Mwari zvatinotonamatowana. A sacrifice is something that you mean when you are sacrificing it. It must be your best. King of Moab had to sacrifice his heir to the throne, even though the prophecy was against him, but he followed the principle of sacrificing. They won anditi. The enemy used what the Israelites should have done. Anditi. Saka wakaipa chaari kuita against you ari kungoenda kuno sacrifice. Iwe uchingorova prayer, uchigara uri mu prayer 24 hours, uchigara uri mugomo 24 hours. Mumwe munhu asitombopinda mu prayer asikwenda mugomo. But secret yakangozikana kete ku kingdom of darkness ndeye sacrificing. Ndosaka uchiona kuti vaKristu mazhinji anenge achitambura upenyu hahusi kufamba zvakanaka, but ari munhu ari kuenda kunonamata. But wocheka life yake kuti zvavari sister vatori holy ko chii chiri kuitika anditi. But nhasi tati tiuye kuzokupindurai kana kuzokutsanangurirai. This is question and answer anditika. This is question and answer time. It is Bolt Carter and Apostle Dunamis. I have put the number padenga pe screen anditika. Vari kuda kufona kuti vabvunze mibvunzo yavari kuda kubatsirwa nayo kana paine vane zvavari kuda kupindurwa anditika. Ndinokumbirawo kuti fonai. The line is open now anditi. The line is open now. The line is open. You are free to call. You are free to call us anditika. Takamirira ma questions enyu kuti tigone kukupindurai vane mubvunzo vese nhasi. Tiri pano anditi vane mubvunzo vese. Because we are not going to be reading the comment section anditi saka ane mubvunzo wa ari kuda kupindurwa. We are not going to be reading the comment section anditika saka wa ari kuda kupindurwa anditika. Ndoda kuti mubvunze mubvunzo wenyu anditika chokupindurai. Anyone ane mubvunzo hazvina basa kuti mubvunzo wako wakaita sei. Mubvunzo wako wawina weye anditi. Ndoda kuti ufone. Hello? Hello. Hello makadi zvenyu. Makadiwo ndine question. Bvunzai zvenyu. Ndoda kubvunza question in regards to my dream. Inini ndinoti kana ndichirota ndinorota ndikasanzwisisa anything kana ndoda kupiwa chikafu o vada kunditambidza something amufanire kundipa chinhu ichocho. Saka does it mean kuti ndinopenga? Because I don't understand why in my dreams I'm so active to an extent yekuti kana ndikaona something kandisina kunzwisisa kutoudza kuti ndakuda hangu kupepuka. Saka zoti kupenga here kana kuti handitorare zvakanaka. No. Because I find it so weird kuti I'm very much active in my dreams. Alright, ndiana abvunza question ndikudaire question yenyu tadropa. Amikana makasununguka kutaura zita renyu. It's okay, munongotaura first name yenyu chete.
Hello. Sami. All right. Yeah, regai nditaure ndichiti kurota. Hello. Regai ndidaire question yako handitika tichimirira another question handiti. Wabvunza kuti unenge uri more active kuwakarara handitika. Chinhu chandoda kuedza kukudaira ndechekuti your spirit ndo iri strong because patinorara physical body inenge yakusa operator but spiritual meaning ndo inenge yakuoperate handitika. Saka wakawandira kumweya your spirit ndo iri strong ende ndo inokwanisa kuramba zvinhu, ndo inokwanisa kugamuchira zvinhu. Saka uri munhu ari strong kuspirit handitika. Izvozvo zvazvinoitika kuhope wakarara uchikwanisa kuramba zvinhu even in the physical wamuka handitika unokwanisa kushandisa same spirit iyo yaunongoshandisa wakavata. Your spirit iri strong handiti ndo same spirit yaunongofanira kungoshandisa even uchifamba, even une chauri kuda kushandisa mweya uri mauri because patime yatinorara body iyi inorara but chinenge chakuoperata munhu wemweya handitika. Saka ndofunga tichazodaira futi question yako handiti we need to take another question handitika. Tokumbira kuti kana muchibvunza maquestion handitika nyanyai kuwandira kumaquestions ezvatinoita nemaoperatero atinoita handitika. Kana muine zvamunoda kuziva tokudavirai handitika. Hello. Hello, tokumbiroka kuti please iko zvino vanhu vanoda kusenda maprayer request vari kuda kubatsirwa vombomira kutumira zvinhu kana paline ratiri kushandisa because line iri tombotora maquestions and answer chero handitika. Saka dangotora maquestions enyu paline iri tokumbirawo vari nezvavari kuda kubatsirwa kana vane maprayer request mozoita after tapedza program handitika. Hello. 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 Makadi. Tiripo zvedu mune mubvunzo here? Handida kubatsirwa. Sorry, munozofona tiri paFacebook live. Tikuda vane maquestions chete. Hello. Hello. Hello, thanks kanu kudavira. Mune question here tiri paFacebook live. Tikuda vane maquestions chete izvezvi. Mune question here? Bvunzai henyu question yenyu. Okay, bvunzai henyu. Ndaida kubvunza ka let's say unenge wakarara paipai worota uchirwisana ne like unenge une chinhu chaunenge uchirwisana nacho then paunotry kuti uda kuti senge uda kuchiruma like then chinenge chichita kunhuhwa I don't know chinenge chinenge rine kamukasmell so I don't know what is that uri kuhope uchirwisana amene zvaunenge uchirwisana nazvo. My sister tanga tikuda kana mudazobvunza mapersonal dreams munozouya kuinbox handiti but for now tikuda maquestion and answer anoenderana nemabatsiro atinoita isusu. Kana mine zvamuri kuda kunzwisisa pamabatsiro atinoita ndo zvatiri kuda kuti mukwanise kubvunza izvozvo tokupindurai. Alright. Munozofona. Hello? Hello? Mune question here? Bvunzai henyu mubvunzo wenyu, bvunzai henyu question yenyu. Ndikukumbira kubvunza. Ndadi tomboti munhu anoda kurake arida kubatsirwa. Munozouya kuinbox tiri paFacebook live tiri kuda maquestions anoenderana nemabatsiro atinoita because nyika yese yakatarisa handiti tiri paFacebook live izvezvi. Alright. Uzotaura kuinbox. Alright. Ndikukumbirawo kuti vese vari kufona izvezvi vachida kubatsirwa handitika this is not the time handiti this is not the time handitika tiri kungoda vanhu vane maquestions chete handitika
tikungodawo vanhu vane maquestions tokupindurai kana paine chauri kuda kunzwisisa pamabatiro atinoita handiti you can ask. There is also a green button today handitika. There is also a green button. You can send a request tokuisa pa live handiti. You can send a request tokuisa pa live. Hello? Mune question here? Machida kuvhunzoka nezvered oil yenyu. Kuti inonyatsoshandei chaizvo chaizvo uyezve ma-ingredients acho aya tingazivewo here? Alright, maita basa tinokupindurai dropai zvenyu. Alright. Okay. Ya ndofunga last time takambotaura pamusoro pered oil handitika namboona question iyo ichibvunzwa futi handitika. Red oil isusu handitika mashandisiro atinoita red oil ende kuti inonyatsoshanda nezvei. Isusu takatenda kuti tinoshandisa red oil handitika. Ende titone pamwe pekuti tichishandisa red oil isusu kunoku. Munhu haashandisi red oil ari kure. Tinomuudza kuti ashandise olive oil handitika. Isusu olive oil nered oil kwatiri tinongoona zviri zvimwe chete handitika. Kwatiri tinongoona zviri zvimwe chete handitika. Saka ndo zvinhu zvatinoita. Red oil haina mamwe ma-ingredients arimo kana kuti muzoti ine zvimwe zvinhu zvayakaiswa. Isusu tinotenda kuti tinoshandisa red oil isusu noti kuvanhu. Munhu anenge auya ndiye atinoshandisira red oil. Atiri kuitira altar breaking ndiye atinoshandisira red oil. Muclaypot yake nemaprayer request ake anonorara kugomo ndo atinoshandisira red oil. But kumunhu tinotomupa olive oil handitika. Hapana mamwe ma-ingredients arimo mu-olive oil mu-red oil handitika. Ndofunga ndozokudairai kana paine zvimwe handiti. Ndichakudairai dambotora question. Hello? Makadiko prophetess Bold Cutter. Tiripo zvedu makadiko. Inonzwa manyukunyuku kana nichiona hari. Makadiko baba. Vadunamis makadiko teti. Tinofara makadi. Totaura nezita iri. Inonzwa manyukunyuku unoziya. Nezonda ito kutsvagai ndiri palive. Ndakati uyu mukadzi anoita mashura nemapeople. Ndakaona mwana wangu manje naiwe ningiwe Bold Cutter tinoita kudipo naipo. Aiwa farai kani tete. Farai queen munofana kufara kani queen munofana kupembera queen. Saka ndinoda kuziya kuti ispam rangu here riya Bold Cutter. Ndera wangu here zveshuwa mwana uyu wangu. Profita pakazara vanhu Bold Cutter. Muda kuprofitwa pakazara vanhu. Ipo pano inandita zvesecret. Ipo pano chingosviti bhuu. Ndofunga vanhu vakateerera regai tibva tangoprofita zvedu handitika. Profita Bold Cutter. Handiti mozoki isusu tiri Bold Cutter Bobo Jani Spania inodya dzimwe simba handiti. Notemba newe hari dzakwe dzonotemba nadzo. Ende panosvika Bold Cutter harinyengerere kana kuswerotenderera rinongeta straight to the point handiti queen. Dalauza Bold Cutter, dalauza. Spam nderenyu queen. Isikarudzi yangu here. Iyo ndio inonzi sikarudzi renyu handidi kukufadzai kana kukutendererai kana kukuitai sei handitika. But nyange dai mukada kuenda kuma DNA nhasi nechiprofita chandakupai nhasi ipo pano handitika. Kuma DNA makungoenda kuzonoconfirma on the medical side. Anditi ndezvechokwadi spam nderenyu queen Tatelicious. Ini ndatokuendosai ndimi maprofita chaiwe chokwadi michiramba yekutibatsira zvinhu zvitinakire. Saka tirege tichitogadzira mabhiza emwana kana mwana ari wangu. Mwana ndewenyu gadzirai mwana ngaakudze rudzi uyo. Handiti kaiwa waita basa Bold Cutter. Pakanaka. Babai queen, babai maita basa nekutitsigira, maita basa queen nekutitsigira. Tokumbiro another question. Ane question yaanayo. Regai titora another question handitika. Hello?
wakanaka babai kwini babai maita basa nekutidzigira maita basa kwini nekuti Hello mune question here Hello? Hello mune question here muda kuziva kuti chi Sorry, dzokorodzai hari dzinoshandei sorry pane vamwe vanhu vari kuramba vachifona saka iri kuti abva yatadza kuramba kunzwika handiti bvunzai zvenyu zvakare kuna Jeremiah Alright, munogona kudropa zvenyu tokuvhura yandi tokupindura yanditi angiti mubvunzo wenyu mataura kuti isusu tiri vanhu vechechi tinoita zvekunamata saka hari tiri kuishandisirei yanditi ziva iri yekuchivanhu handiti regai ndimbodaira nditika mabvunza muchiti isusu tiri vanhu vanonamata handitika hari munoishandisirei imi muchinamata hari munoiziva iri yechivanhu handitika munomboziva here chinhu chekutanga hari haizi yechivanhu zvachose hari haizi yechivanhu hari haizi yechivanhu handitika ndo chinhu chamunofanira kuziva hari ndofunga tichitokura kumamisha kwedu taitoziva kuti hari inogona kubikirwa muriwo inogona kubikirwa sadza saka mukabikirwa muriwo mukabikirwa sadza hatirevi kuti sadza ratadya rabva muhari nderechivanhu handiti hazvirevi kuti sadza radyiwa rabva muhari kana muriwo wadyiwa wabva muhari ndewechivanhu handitika hari haizi yechivanhu tete mabvunza question yanditika hari haizi yechivanhu ainei nechivanhu hari inogona kushandiswa kuchivanhu handiti zvakangofanana nehembe yenyu yebleki ritori jira rechivanhu iyo iri hembe yebleki handitika inogona kushandiswa kuchivanhu hembe yewaiti itori hembe yechivanhu inogona kushandiswa futi kuchivanhu handitika saka kuona hari haizi yechivanhu hari inogona kuiswa maheu vanhu votomwa maheu hari munogona kuenda kure nayo ingotori hari muchiumba hari muchitengesa hari saka mukaona anoumba hari kana kuti anotengesa hari haasi kuita zvechivanhu handitika kubhuku yajeremiya chapter 19 handiti ndofunga ndakamboiverengesa last time handiti ndoda kuti iverengwe futi nhasi munzwisise kuti hari yamuri kutaura kuti ndeyechivanhu isusu tiri makristu hatidi hari hatifaniri kushandisa hari nekuti ndeyechivanhu ndoda kuti munzwe kuti kana muchitenda kuti jeremiya aiva munhu waMwari ainzwa Mwari inzwai kuti anonzi chi kubva pavhesi 10 handitika nevhesi 11 chapter 19 jeremiya chapter 19 tererai Jeremiah chapter 19 verse 10 ipapo uputse chirongo vaya vanoenda newe vakatarisa ugoti kwavari zvanzi naJehovha Mwari wamasimba ose ndichaputsa rudzi urwu neguta rino sokuputsika kwechirongo chemuumbi wehari kwechirongo chemuumbi wehari zvichireva kuti Jeremiah ari kunzi enda unotora chirongo kumuumbi wehari enda unotora hari handiti saka Jeremiah ainzi aputse hari aputse chirongo mubhaibheri makashandiswa hari nomunhu waMwari audzwa naMwari saka achizi kuona hari achizi chivanhu ndo pari kubatirwa vanhu vari kuzviti tinonamata ipapo newakaipa because imimi wakaipa paari kuputsa kana kuti paari kusunga anoshandisa kunyange chipfeko chenyu anoshandisa kunyange hari kana mbiya akwidibira yo destiny akaikwidibira nezita remurume wako kana kuti nezita rehama yako hama iyoyo inogona kupenga nokuda kwehari yakwidibirwa zvimwe chete zvakangofanana kuti hembe yenyu yeblek ikatorwa ikasungwa kana yewaiti kana chero kala ikasungwa inogona kukonzera mhezi inogona kukonzera urwere kwete kuti ndeyechivanhu handitika saka hari my sister airevi chivanhu aireve hung'anga yakatoshandiswa naJeremiah kana paine nozoti panenge paine vamwe vanhu vanoziva kana kuti vanoona handitika
hari hairevi chivanhu vanotoziva bhaibheri maybe vamwe vanotocriticize vachiona kuti hari inodirwe inoshandirei haizi yechivanhu iri mubhaibheri handitika hari haizi yechivanhu hari haizi yechivanhu. Another question handiti kana paine ane question. Hello? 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 Hello, Masquera. Taskwera yedu maskwera here. Taskwera wachikusara nacho chirongwa padiaries. Aiwa, bvunza. Alright, bvunza henyu question. Tine mubvunzo wokuti ndanzwa mati mimi munato wega haushande uri wega. Mukati mimi pane maprinciples. Saka naida kuziva kuti munamato kuti ushande tingechifanwa kudzukira nei. Sezvo mati mimi wega wakadaro haushande nekuti Satani haatyi minamato. Alright. Chinhu chimirai chikatai tichikudairai handitika kuti tizotora another question handiti. Rege tingotora another question tokudairai ka 1. Good, tokudairai ka 1. Yeah, alright, dropai. Okay. Hello? Hello, pakadile. Tiri pedu makasimba here. Tiripo ndachida kubvunza kuti ndanzwa zvamafitaura handisi kumbopikisa but nditorere confusion. Ndoda kunzwa kuti what does the whole significance of the resurrection and Jesus leaving the Holy Spirit with us on earth come into play with all this? Are we not supposed to just use the Holy Spirit to cast out all these issues that you guys are talking about? Right, it's okay. Mogona kudropa zvengitokupindurai. Thank you. Okay, you're welcome. Yeah, regaiti Bantori kupedzese. Tingotora 3 dzopindurwa ka1 handiti. Nyora ma questions. Hello? Hello, makadi yenyu. Tiri pedu makasimbe here. Tiripo ndikubvunza ukuthi zvoni kana muchinge mabatsira vanhu munozovabhadharisa mari. Tinovabhadharisa mari. Sei muchibhadharisa munodi kungobatsira vanhu pachena. Alright, it's okay. Tinokupindurai handitika mugona kudropa zvenyu. Saka tine 3 maquestions handitika atabvunzwa atiri kufanira kudaira. Iko zvino zvichimbomirai timbodaira maquestions aya handiti. Yeah, toda kutanga paquestion yekutanga yeprayer handitika yanzi izvoni munamato wega handiti. Chinhu chandoda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi prayer handiti. Isusu tinotenda kuti regai mama vatange vadairai ndozodaira handitika. Regai mama vatange vadairai prayer handiti. Regai mama vadairai prayer tozodaira handitika. Ndozodaira mama wapedza kudairai prayer. Same question hiyo handiti. My sister maita mabvunza mubvunzo wakanaka handitika. Getting decline handiti munyatsonzwa. Mabvunza mubvunzo wakanaka. Ndofunga mukaverenga panyaya yaDaniel handiti nyaya yaDaniel. Daniel chaakanga asina kuziva, akanga asina kumaster makingdom principles. Daniel akaramba achifasta achinamata for 21 days. Anditi, but aramba achitsanya achinamata for 21 days. Anditi, mukaverenga Bible shoko raMwari rinotaura kuti Daniel the moment yawatanga kufunga kunamata kungofunga chete just imagination yekungofunga kuti ndakuda kunamata nditika hanzi munamato wako wanga wadairwa kudhara anditi muri kunzwa. But Daniel akaramba achirova prayer for 21 days. Chaasina kuziva ndechekuti pane zvimwe zvinhu zviri mukati menyika yemweya. Ndosaka tataura kuti prayer alone ine maprinciples ayo ainayo anditi zvakafanana neprinciple yetithing. How expect kuwana the blessing of a tither iwewe usiri a tither, because zvinhu zvese zvine maprinciples azvo anditi. Saka Daniel akaramba achirova prayer. Dai prayer chete yaingoshanda, my sister vandibvunza question anditi. Dai munamato chete waingoshanda wakadaro,
kunamata kwakaita Daniel nekutsanya for 21 days angadai akaona mhinduro yake, but akatsanya akanamata from the first day kusvika paday rechi 21 kusvika atozotumirwa mutumwa. Imagine iye ari muprayer ari kutsanya for 21 days kusvika atozotumirwa angel Michael, kunzi angel Michael enda unorwisana, enda munyika yemweya, handiti urwisane nemuchinda wePersia, handiti urwisane nemuchinda wePersia kuti mhinduro yaDhanieri igone kudzikiswa. Pane vamwe vanhu vari kutsanya, vari kunamata 21 days dzaDaniel fasting, handitika, but wakungonamata hako dzimwe 20 days, but prayer yako iwewe yakadayirwa kudhara, mhinduro yako yakayenyeka munyika yemweya, but pari kungodiwa ngirozi mutumwa Michael, handiti anongoenda mukati menyika yemweya kuti aende kunoriliza mhinduro yako. Saka dai pasina angel Michael yakazotumwa, handiti kunorwisana nemuchinda wePersia, Daniel airamba achingorova prayer. Otherwise aigona kutozopfuura 21 days idzodzo achingorova prayer and fasting. Ndinokuzivai vamwe kuti munoita maDaniel fasting, handikushoropodzei, handitka, it's not bad, ndo zvamunotenda, but isusu tine zvatinotendawo kuarea kwedu, handiti tine chitendero chedu chatinotenda nemaoparetero atinoita isusu kuti yes you can pray, yes you can fast, handitika, but pane zvimwe zvinhu zvinozoda ngirozi, handiti sepana Daniel kuti iende kunoriliza inonzi chi kunoriliza mhinduro yako. Pane zvimwe zvinhu zvinozoda sacrifice. Kana wanamata waneta, handitika, you have to raise an altar, because chandinoziva Bible harinambobvira rakakwachurwa mavhesi kunzi Old Testament ngaibviswe ngakusare New Testament chete, kutosiwa kwakaitwa zvinhu izvozvo. This is church history, handiti kusiwa kwakaitwa zvinhu izvozvo muBhayibheri pane zvazvakatidzidzisa, ende isu tinotenda mazviri kuti kana zvakanga zvirimo muBhayibheri kuti kunoraiswa maaltar wanamata watsanya, but kune maaltar anoraiswa sana Gideon, handitika isu tinotadza nekuraiswawo maaltar, tinotoreisawo maaltar kuti zvinhu zvigone kutifambira. Ndinofunga ndakupindurai. Regai ndidayire second question, handiti regai ndidayire second question memunhu abvunza kuti why tisingashandisi Holy Spirit, because Jesu yakauya kuzosunungura zvese, handiti hanzi Holy Spirit yakauya kuzosunungura zvese, handitika hatifaniri kunge tichishandisa zvese zvatiri kushandisa izvi, handiti very good, because hanzi Jesu akamuka, saka takufanira kushandisa Holy Spirit kuti tibatsirwe kuti tisunungurwe, handitika. Regai nditaure chinhu ichi, handitika munoziva here kuti zvese zvatiri kushandisa ndimweya mutsvene, watiudza kuti tizviite ndimweya mutsvene, handitika. Chandinoziva ndechekuti mweya washe uri matiri, handiti saka kana mweya mutsvene ataura matiri ndokuopareta kwamweya mutsvene, handitika hatina patinoti zvino madisciple pavanogamuchira mweya mutsvene, vana mweya mutsvene mukaverenga kumberi uku vanotanga kuita mamiracles nemahandkerchief, havana kushandisa chimwe chinhu kana kuudza Holy Spirit kuti enda unoporesa munhu, vakashandisa mahandkerchief, handitika vakashandisa zvinhu zvakasiyana siyana, handiti saka mweya mutsvene ndiye anotiudza zvinhu zvokuita, saka hari kuuya kwayo ndimweya mutsvene atitendera kuti tiishandise, saka mweya mutsvene aripo pakuita kwezvinhu zvatiri kushandisa ndimweya mutsvene, ndo maoparetero ake. Saka patinotonamata tichiti mweya mutsvene itai kuti chakati chiitike, isusu topiwa kunzi kuti zviitike, tora hari ubreke, ndimweya mutsvene atiudza, ndowei. Saka handioni pachifanira kuva neconfusion yokuti hatichafaniri kushandisa zvese izvozvo, because takasunungurwa nokuda kwerufu rwake nokumuka kwake. Mweya mutsvene akauya kwatiri kuti atinyaradze, handitika kuuya kwamweya mutsvene kuti tiziviswe zvakavanzika, ende kuti mweya mutsvene atizivise kunyange zvokuita, handitika kuvapo kwamweya mutsvene muupenyu hwedu
kuti tishandise mweya mutsvene iyeye zvokuita, ane basa rokuita, but noti kuti hatichashandisi hari, hatichashandisi anointing oil. Handitika saka mweya mutsvene aripo ende ndiye atiri kushandisa. Saka tikatora anointing oil tatotora simba ramweya mutsvene ndo ratiri kushandisa ipapo kuti riite basa. Hatisi kubreka hari iyi physical zvamuri kufungidzira kuti ari kubreka hari munyika yomweya, zvinhu zviri kuitwa munyika yomweya. Regai ndibva ndataura chinhu ichi handitika ndiende kumberi mbijana. Handiti munoziva here kuti nyika yatiri nekwamuri zvinhu zviri kuitwa munyika yomweya. Handitika takawandira munyika yomweya kudarika panyama patiri apa. Handiti saka chese chatinoita tiri kuchiita munyika yomweya. Ndopepa ndaitaura ndichiti saka tingataura here tichiti wakaipa ari mukingdom of darkness anotora chimuti. Handiti anotora chimuti kana kuti anotora mutsvairo wepamba penyu. Handitika atora mutsvairo unokonzera kuti munhu aite kensa abayiwa nemutsvairo, but chashandapo zvinhu zvemunyika yemweya, zvinhu zvemunyika yemweya. Handiti mweya watoshandapo. Saka isusu tine simba rokushandisa zvinhu zvemweya, kuti tinogona kutora hembe yemunhu tonamata nehembe yemunhu but tichishandisa mweya mutsvene. Saka chese chatinenge tichiita tiri kushandisa mweya mutsvene. Ndiye mweya mutsvene ari kushanda, ndiye mweya mutsvene watiri kushandisa. Handitika ameno kana ndakudayirai. Handitika ameno kana ndakudayirai. Another question yabvunzwa yemari. Handiti kunzi sei muchibhadharisa kana kuti muchibatsira munhu sei muchibhadharisa kana kuti sei muchida mari. Handitika ndo maquestions ane vanhu. Handiti ko sei muchida mari munodii kungoita zvinhu mahara. Handitika isusu ndofunga tinotobatsira vanhu mahara. Regai nditange ndichiti tinobatsira vanhu mahara. Tinobatsira vanhu mahara chaiwo, tinobatsira vanhu mahara, but tine zvinhu zvatinonzwisisa kuti hati break altar pasina sacrifice. Handitika ende usatarisire kuti sacrifice iyoyo ichaenda kudenga, haiende kudenga. Handitika sacrifice yako hatina patino break altar usina kureiza a sacrifice ende usina ati raise another altar pasina sacrifice. Handitika saka sacrifice yako hatina patiri kunoisiya mugomo kuti Mwari vachadzika vachitora sacrifice. No, sacrifice yako kuuya kwairi kuita muupenyu hwedu yauya kuvanhu vaMwari. Isusu takamirira denga. Ndachitaura nemwe munhu ndichiti handiti madisciple paanonotorwa, Peter paanonowanikwa vachiredza varume vachiredza hove, ari kutorwa onzi kubva nhasi uchava mureredzi wavanhu. Handiti iye aribatwa kuleki chiveroko. Handiti achiredza hove obva vanzi kubva nhasi hove dzawava kubata vanhu uchava mureredzi wevanhu, zvichireva kuti bhizinesi rake raiva rekuredza hove. Bhizinesi rake raiva chaita kuti awane mari yokuchengeta mhuri ihove, but Jehovha auya achiti kubva nhasi uchava mureredzi wevanhu, zvichireva kuti zuva raakanzwa inzwi iroro achinoparidza aiziva kuti ndo panobva mari yebhaketi refish kuvanhu. Handitika saka sacrifice kana kuti ukanzi 1 on 1 imari yakati hakuzi kubhadhara, because tinogona kunamatira munhu ane dhiu re1 million kana 2 million. Handitika tomubhadharisa $30 ye1 on 1. Handifungidzire kuti tinganzi tachaja munhu kana kuti tabhadharisa munhu, haizi mari. Handiti $30 munhu achida kuita dhiu remillion kana kuti munhu auya ku1 on 1. Handitika yokuti abatsirwe kuti marriage yake inake, rufu rwanga akatarisana naro robva. Munoziva here kuti izvezvi uchibva paFacebook izvezvi unoenda kwadokta, chinhu chokutanga unonobhadhara mari. Hauvabvunzi kuti munodii kubhadharisa, munodii kutirapa kana mahara tozokutendai. Ende ndiani munhu akambodzokera kuna pasta wekuchechi kwavo akati makaita basa makandibatsira, whether wakanamatirwa ukawana visa ukaenda kuUK wakangozviita for 2 months uchitenda munhu akakunamatira but zvichibva zvapera. Handitika saka ipapo ngatinzwisisei kuti chinonzi kubhadharisa vanhu vaMwari havasati vakubhadharisa. No, itorise kana uchitoita altar isacrifice 1 on 1. Munoziva here kuti munhu anoenda kuBible college 3 years zvakangofananawo nezvese madegree amuri kuita, zvese zvamuri kuita. Handiti
tinenge tichitori kubasa kwatiri kutoredza vanhu. Ndosaka zvichinzi munhu kana akasununguka, hakuna munhu akambofoswa kunzi bhadhara mari yakati. Ndofunga vanhu vazhinji vanayo mainbox tichivaprofita tichivaudza zvinhu. Hatina watakazoti tanga watobhadhara mari, hakuna kwauri kuenda usina kubhadhara mari. No, hatitodaro, you are free. Anditika ende hapazi pese vanhu vakawanda izvozvo vamwe vatoya panapa nhasi for 1-on-1 vatouya for free. Anditika saka hazvirevi kuti tikakuti bhadhara $1,000 obva wanzi ndakachajwa. No. Sometimes unogona kusidhira your business, unogona kudyarira project yako chinoita kuti vanhu vanonamata vakundwe nemunhu ari mukingdom of darkness. Anditika tererai chinhu ichi. Munomboziva here kuti munhu akada murume wemunhu kana kuti akada kudestroya business remunhu, chinhu chekutanga chaanoita aenda kun'anga anoudzwa sacrifice. Haafunge katu kana akaudzwa kunzi business rako kuti ribudirire, tiri kuda musoro wemunhu kana kuti tiri kuda gumbo remunhu, anongobvunza kuti rinowanikwa sei. Kana achitoudzwa kunzi ita so riwanikwe, anosacrifice munhu. Ndosaka muchiona kuti tinodhila nenyaya dzezvikwambo. Chikwambo kuti munhu anotora chikwambo, anditi kuti munhu ave nechikwambo isacrifice yaakatora, isacrifice yaakabvisa. Hazvibviswi nokungoti blood of Jesus zvotopera, you are free. Anditika izvozvo ndosaka muchitaura paya pamba achitaura mama zvichinzi kune vanhu vekuti anopinda mumakomo. Ende izvezvi ndichitaura newe utone hama yaunoziva yekuti anamata unomunzwira tsitsi, bhutsu yakatsveyama, mari yerenda hakuna. Kwete kuti Mwari haana kumudayira, Mwari akamudayira, but pane zvimwe zvinhu zvatinofanha kuita kuti minamato yedu inzwikwe, minamato yedu idavirwe. Anditika urombe haubve pasina sacrifice. Ende kugadzirisa kunyangwe marriage haigadziriswe pasina sacrifice. Kugadzirisa business kuti usimuke unofanira kudyarira your business, unofanira kudyarira your business. Anditika saka zvinhu zvese izvozvo zviri kuda sacrifice kuti zviitike. Ende isusu vanhu vaMwari hatina patinorarama nebhaibheri bedzi kana nekugara mugomo tichitoburuka kuprayer mountain kunosiya hari, kunonamatira hari dzatasiya. Tinotodzoka ikoko tichida kudya. Anditika hatidye vanhu vakagara panze varida kupinda mu1-on-1. Tinodya mari, hatina patingapinde maokei kana mufood world. Ndotaurira vanhu kuti inini ndonzi Apostle Dunamis, ndipei sugar, ndipei salt. Hapana, sorry, inetwork kungu. Hapana patinopinda mufood world tosvikamo tosoenda patiu kana kuti toenda mumashelf totora zvinhu toisa mutroli. Tatora zvinhu tovaudza kuti isusu tiri mapastors, saka tinofanira kudya zvinhu mahara kana kuti munofanira kutipa. Tinorohwa, tinotosungwa. Vanoda mari, havadi bhaibheri. Ukatosvikamo uchivaparidzira kana ukada kuvanamatira kuti uwane shuga, tinorohwa, tinoda mari. Tine vamwe vanhu vekuti uchimubatsira anoti ndinozobhadhara kana zvichinge zvaita. Ndiudzei kuti ndiani akapinda mushopu akati ndipei hupfu ndonobika sadza, kana ndadya ndaguta ndozodzoka ndobhadhara. Munoziva here kuti vanhu chinhu chinotadzisa munhu kuti asimuke kana kuti aende mberi kana kuti asimuke muupenyu inhau yokusanzwisisa chinhu chinonzi sacrifice. Izvo zvitoziva kuti mumwe munhu achaanonyanya kuprotecta kuti mari yangu isabiwe, mari yangu isatorwa. But hakuna panoitika miracle pasina sacrifice. Sacrifice haizi mari bedzi. Mumwe munhu anosacrifice zvinhu, maproperties kwete mari. Handiti hakuzi kubirwa. Munhu ngaatange anzwisisa, munhu afoswe. Hakuna munhu akabata. Ndofunga kana mukabvunza vanhu vese vakatifonera vatinobatsira, hatina munhu watakati tapedza kukuprofita itobhadhara chakati. Mumwe munhu andoyasina tigomunamatira. But sacrifice inodiwa. Ene ma1-on-1 tinotobhadharisa nokuti after tapedza tinoda kudya. Ukationa tisina kupfeka zvakanaka, ukationa tichitambura, ndionotiseka. Anditika Jesu anotoudza madisciple kuti muchava vareredzi vevanhu. Saka zvichireva kuti zvaiwanikwa muhove ndo zvatinofanha kuwana kuvanhu. Ichocho hachizi chivi, hauzi usatanist. Kusatozvinzwisisa ndo usatanist. Ndo paipe pandotaura kuti munoziva here kuti mwoyo unenge waJudhasi wokuita kunge kunzwa tsitsi
kuti mari yemafuta amuri kuzorwai, yeperfume yamuri kusprewa, dai perfume iyoyo namafuta iyawo tamatengesa, mari iyoyo tapa varombo. Handitika zvinoita kunge zvine rudo, but Judas aiziva kuti mari ikaiswa muhomwe, mari ndo yatichatora. Handitika saka tine vanhu vanoita kunge vane hanya nevanhu, but vasina hanya nevanhu, iri weye kuda kubira vanhu, kudarika kubira vanhu, kwaanofungidzira kuti ndakubira vanhu. Handitika saka please, nauye giving, nauye sacrifice, nauye kusida, ndemunhu anzwisisa. Izvezvi kuenda kumusha kwenyu kana kuchiitwa zvechivanhu munotonzi takurai zviyo, endesai zviyo pasi pemuhacha. It's a sacrifice. Uyai nehuku, it's a sacrifice. Handitika saka munhu ngaazvinzwisise, kana uchitenda zvinzwisise. Shoko raMwari robva rapedza ikoko. Handiti zvinonzi Jesu anotaura achiti varombo muchava navo, muchagara navo, muchava navo. Handiti saka nauye kuti ndinoshaya, handina mari, ndasarwa ne$10. Shirikadzi iya yekuingwa nemuprofita inoti ndasarwa nehupfu hushomanini ini nemwana wokuti tibike tife. Handiti but aiziva muprofita kuti ndikasadya hupfu hwake, ndikasadya hupfu hwake, flour iyo ikasabikwa chingwa, multiplication haiwanikwe. Munoziva here kuti muprofita iye anga ambobva kunopiwa chikafu nemakunguo. Kumakunguo hakuna kuita nharo. Makunguo aiuya nenyama nechingwa achidonhedza panga paine munhu waMwari. But kumunhu ari kunzi naJehovha, ndarayira shirikadzi iri Zerofati kuti ikupe zvokudya. Shirikadzi munhu anokundwa namakunguo, anoramba. But same shoko rainzi ndarayira makunguo, makunguo akanzwa. But kumunhu, munhu haana kutombonzwa, munhu haana kutonzwa, akatozonyengetedzwa kunzi no mama indibikirei. Handiti but gungo raiwisa nyama, gungo raidonedza chingwa kuti muprofita adye. Akazobva nokushayiwa mvura kwete nokushayiwa chingwa kana nyama, makunguo airamba achisupply. Saka moyo wemunhu wagara usinganzwisisi, nauye sacrifice, nauye giving. Saka ndofunga sacrifice negiving, ndofunga ndapedza. Ndiziye another question. Handiti nokuda kwenguva another question because ndofunga tasaura netime shoma. Handiti to answer on that, nchangodaira for maseconds. Handiti kavari kubvunza maquestions ekuti why muchichaja muchita zvemahara. Isusu takafangana nemadoctors, handidi kuti ndikutenderere my sister. Handiti takafangana nemadoctors. Kana uchiuya kwatiri uri kuuya kwachiremba, uri kuuya kusurgery kuti uzooperaterwa problem yako. Saka kana wauya kusurgery, wauya kwachiremba, you don't expect kuita appointment na chiremba for free. Kana watouya kwachiremba kutori neconsultation fee. Kana watouya kwachiremba tinotokuprescribira mapirits, tinokutokuprescribira chakati. Handitika because I am offering a service to you. Saka iwe unozorwadziwa nei kundibhadhara ini ndichikuofera service. What is $30? What is $500? Kana ndichigadzirisa marriage yako kuti inake murume anzwa nekuhura. What is $20? Kana mfamily menyu ndichibata zvikwambo zvemufamily menyu zvichipera. What is $10? Kana ndichigadzirisa life yako kuti business rako riboost wabvisa $20. How much are you going to get mu business mako? Saka isusu handidi kukunyebera mudikani, isusu tirana chiremba. Ukatouya kwatiri wauya musurgery, our time yatiri kukupa, our time hazvirevo kuti tinenge tisina zvekuita, but nguva yedu yatiri kukupa tichigara pasi newe, mumwe ari kufona tichiita 1 hour newe pafoni, inguva yedu yatiri kukupa. We are offering a service, and if we are offering a service, handitika nechitendero chedu we are allowed to pay. Takaenda kwa TB Joshua tikagara 1 month kuNigeria. Do you know kuti guest house imari? But problem inema Zimbabweans vangoda kusupporta ma foreigners, vangoda kusupporta vanhu vekunze. But kwa TB Joshua, do you know kuti guest house is $850 US. We stayed for 1 month paying a guest house every week for $850 US guest house. Pasina mari endege, takatakwira ndege tiri 2. Mariendege, marriage calf, guest house $850. But imimi wacho murku ataka izvozvo. Handiti munokwira ndege mugoenda kwa TB Joshua, maenda kwa TB Joshua mabhadhara flight, mabhadhara mari guest house. But mukaona mumwe muZimbabwean ari kuda kushandiswa naMwari kuti akugone kukuyambutsa pama problems ako, ndo paunoda kwapo kuataka. Unogona kuti doctor akaenda ku college, ukaona ma certificates, tine ma degree mudikani, takaita theology, tine ma
degree. School fees haibhadharwe neanointing. Hazvinzi muri vafundisi hamubhadhare school fees. Takatobhadhara from diploma level madegree tikabhadhara ma-school fees. Saka kana takuoffer service kwauri handitika hatinyare, and we are not ashamed, and isusu hatitenderere. Kana uchitouya kwatiri isusu we charge. Angidi kuti ndikunyepere 1-on-1 yedu, you make an appointment, we book you and we charge you. And hazvimanikidzwe ane problem ndiye anotitsvaga, isusu hatitsvage vanhu. Kana iwewe uchizoki une problem ndiwo chatsvaga kwagaini kwamunoda kuenda, and hakuna kliniki inotombozvarisirwa mahara. Kana wada kuenda kuwadzana kliniki pane mari inoenderana nekukliniki ikoko inengerana nemaservice ekukliniki. Kana wafunga kunozvarira kuBaines kune mari inoenderana nemaservice ekuBaines. Saka unochuza uda kutenga mabone mashe here. Price yemubone mashe yakatosiyana neprice yema-OK, depending nequality yeplace and depending nema-results. Anditi saka ukaverenga kuna Acts chapter 4 hanzi ukaona munhu anenge achibhadharisa ari fake. Munondiudza here mimi kuti ana Peter mubhaibheri vanhu vainotengesa dzimba vachiuya nadzo vachisarenda kuvanhu vaMwari. Saka munonditaura here kuti ana Peter vamunoverenga mubhaibheri vanga vari fake? Munovhura bhaibheri muchiverenga ana Peter, were they fake because vanhu vaitonotengesa? Anania naSafira vakatofira property yavo yavanga vatengesa. Saka iwe unozorwadziwa nei kuti ndakupawo time yangu, ndasiya time nemurume wangu, ndasiya time nevana vangu kuti ndikubatsire kuti marriage inake, kuti business rako riboostike, kuti vana vako varorwe vagare zvakanaka, kuti zvikwambo zviri mumusha menyu zvipere. Vamwe muri kunobvisa mombe kwanatsika mutanda, but isusu tikauya tikati tinokubvisirai zvikwambo, handiti takapfeka hembe dzakanaka, takaisa makeup, handiti moti hanzi vakuda kutibira mari yedu. Imombe ngani dzamabvisa kwanatsika mutanda but pasina chamuri kuona? Imombe ngani dzamabvisa? Anditi saka isusu hatikutendererei vadikangu. Saka tauya nequestion and answer kuti tigone kukuudzai mashandiro edu, kuti kana wakuya ikutogara waziva kuti kana uchinobhuka kuno ku1-on-1 unotobhadhara, hatiite zvinhu zvemahara. Apo tingatenderange, tinganyeperange, tingaite sei? Mubhaibheri zvanga zvitorimo. Ana Apostle Peter vanhu vaitonosarenda matitle deeds emba. Hazvina kana mweya yetsvina, ritori basa ratiri kuita rekubatsira vanhu, ibasa nekutumwa kwatakaita kuti tibatsire vanhu. Saka kana tazvikomita nguva yedu kuti tigone kukubatsira kuti ugarike zvakanaka, tinoda kudya, tinoda kubhadhara marent house, tinoda kuisa fuel mumota, handitika. Saka tinotochaja for our services. I hope tanyatsoita clear ipapo, handiti. Regai titore another question. Ndofunga tichada last question awiyomba mudairo. Last question. Regai titore another question. Ndo last question yedu handitika. Hello? Ani question here. Makadie. Siripedi mune question here. Question yangu iri pakuti zvoni ndanichikumbira kuvhunza kuti jira rewhite iri ramunaro rinorerei, riri symbolic here, makafanana nemapostori here? Ndopane mubvunzo wangu ipapo. Alright, it's okay. Mugona ukata ndokupindura nditore imwe question yokupedzesera. Kata iko kunditore imwe question yokupedzesera. Hello? Hello. Hello, makadi zvenyu. Tiripo makadiwo. Tiripo zvedu. Mune mubvunzo. Ndine mubvunzo. Sorry. Ndine mubvunzo. Inini ndanga ndichida kuvhunza kuti zvokuisa ndofunga makambo explaina nyaya kuti tinogadzirisa kuti murume kana anga achihura zvisadzoke, I mean kuti akabuda outside zvisaite. Saka inini mubvunzo wangu kana kuti mukadzi kana anga achibuda outside whatever zvisazoite, mubvunzo wangu wari wekuti zvino zvakanaka here? Because I think munhu ameno kuti munhu haana choice here kusarudza kuti aiwa inini ndikuda kuita izvi, inini ndoda kuita izvi. Izvozvo zvinhu zvakanaka here kuti usunge umwe munhu
munhu iyeye asingazive kuti ndo zvauri kundiita. Plus kana mamusunga, handiti kana ari murume mamusunga, kana ari mukadzi mamusunga. Kana inini ndikarwara kana kuti ndikafa kana ndisisamudi, zvinongoperawo zvakadaro here kana kuti I still have to come back to you kuti mugadzirise futi kuti murume aitise sei zvinhu zvake zvitange kushanda kana kuti mukadzi uyu zvitange kushanda. Alright, okupindura yanditi kana mungadrope yenyu phone yenyu handiti? Rega ndidrope muchipindure. Alright, it's okay Koma. Alright, thank you. Alright, pana abvunza pamusoro pejira randiri randakabata handiti kanzi zit symbolic jira raminaro handiti ndofunga munhu nemunhu my sister ndizoti mukoma kana kuti munyinyi abvunza handiti ndoda kuti ndingopindura ndakadai vanhu nevanhu tine zvitendero vanhu regaise phone pamute. Munhu nemunhu tine zvitendero zvakasiyana siyana handiti isusu tine zvatinotenda pachedu sekutenda kwatinoita handiti saka jira iri kana ndakaribata kwandiri rine zvarinomiririra pakubatsira kwangu kwandinoita sei kwandinoita vanhu ende handizvivanze ndosaka ndichibuda dzimwe nguva unoona kuti kana ndakatodresa ndakadresa but dzimwe nguva unotonga ndakapfeka garments rewhite nditori nemaprayer garments atinawo atinotopfeka handitika ekuti kana tichienda kuprayer mountain tokotora maprayer garments totopfeka kana ndichibatsira vanhu ndinokotora jira rangu totopfeka ndofunga takaexplaina last time vamwe vanga vasipo handitika mabatsiriro atinoita munhu nemunhu ane chitendero chake despite your belief iwewe kana uchitenda kuti inini handiende kune munhu anofuga jira isusu we are not there to force you kuuya kwatiri isusu tinongokuratidzai maoparetero atinoita ukatoya kuzobatsirwa vanouya kwatiri ndotogara pasofa ndotora jira rangu ndotofuga makumbo angu kana nditorisunga ndotosunga jira rangu ndobatsira munhu kana ndikatofila in my spirit kuti ndiri kuda kupfeka garment tinototora garment iroro ndotorishandisa tikafila kuti munhu auya kuzobatsirwa nesu tinofanira kumupa raisi kuti zvinhu zvake zvimufambire tinomupa raisi ndozvatinotenda mazviri tikafila kuti munhu auya according to situation yake iri kuda altar breaking anofanira kuputsirwa hari tinotomuputsira hari nekuti panguva yana Jesu chaiyo Jesu aitotora dhaka agorimixa nemate handiti but ukauya kwandiri munhu waMwari uchandibvunza chese kuti mazopfekerei chii wachi yakadai mazoisirwei wivhi musoro mazopfekerei makadai mazotorerei jira rakadai mujira iri handiti isusu we are here kungokuratidzai maitiro nemaoparetero atinoita but tichinge taratidza vanhu maoparetero atinoita it means chitendero chedu ende vanouya kwatiri ndevanenge vachitenda mune zvatinoita nemaoparetero atinoita we are not here or to force people kana kuzotera munhu mucomment section kuti wanga uri paFacebook live yepasismail saka chitouya kuno kuti kubatsire no we don't do that munhu ane free will munhu ane choice yake yekuuya kwatiri tomubatsira according ukauya kwatiri atikubatsire newe yaunoda ndakataura last time ndikati Naman aenda kune muprofita Elisha iye aitarisira kuti muprofita dai anditurika ruoko but paakasvika kune muprofita Elisha akamuudza kuti handisi kukuturika ruoko ngaende anoshamba mukati menzizi but vanhu vemazuva vanoda kutonge vakadzidza stereki kunge vanonyatsoziva handizive kuti chii chinoitika muAfrican mentality vanozvita kunge vanhu vakadzidza stereki kunge ndo maanalyst kunge ndo vanonyatsoziva stereki but zvinhu zvatinooperator mudikani hanzvadzi my sister zvese zvaunoona in the physical realm is the manifestation of the things that will be happening in the spiritual realm. Saka isusu vanhu chero vakati masatanisti vakafuga jira, chero vakati munhu manjuzu vakafuga jira, chero munhu akati ing'anga. Isusu we are not bothered by it, but chatiri kuziva ngechekuti vatiri kubatsira vawana matestimony here. Kana watabatsira asina kuwana testimony ndo patinoshaya hope, kana auya kuno kunyaya yake isina kuitika ndo patinoshaya hope handitika but isusu
kana wauya kwatiri kuno kumudikani, no matter une degree, no matter une PhD, tinokubatisa hari. Kana watouya in person hari iyi tinotokupunzira. Ndo chitendere chedu hatigone kunyara. Ndo saka tiri kuya open, hatisi kumbotenderera. Jeremiah akaishandisa. Because Jeremiah akaishandisa, kuna Jeremiah chapter 19 pa verse 10. Jeremiah akatoudzwa naMwari kunze nyontora hari. Anditi maapostora vaitotora machira vachipa vanhu. Anditika pane it's symbolic munyika yemweya. Zvinhu zvemweya kana usiri munhu wemweya aukwanise kuzviunderstanda, but zvinhu zvemweya zvinongo understandwa nevanhu vemweya. Kana usiri munhu wemweya uri munhu wenyama uchida kungoshandisa kana kuti academic level wako anditika zvimwe zvinhu hazvishandi. Zvinhu zvemweya zvinoshandiswa zvinhu zvemweya. Saka tino-operata mumweya tikishandisa ma-revelation kana zvatinenge taudzwa munyika yemweya ndo zvatinoshandisa izvozvo. Saka my sister, I hope kuti ndakupindura. Anditi regai tipedza anditika tine question yatakaona ichibvunzwa nevanhu zvakanyanya. Anditika pane question yabvunzwa yekuti mukusunga varume. Anditi kuti zvakanaka here, ko ndikazofa munhu iye anozoita sei? Anditika regai nditaure ndichiti chatinotanga pakuti kusunga isusu zvatinoita. Anditika munhu auya kwatiri hatimanikidze munhu, enda ndofunga vese kana munhu akambobatsirwa nesu hatina munhu watakamboudza kuti ita chakati kana kuti sunga murume wako. No, idecision yemunhu ende kuda kwemunhu. Anditika isarudzo yemunhu kuti asunge munhu. Anditika munoziva here kuti munhu akataura achiti sei muchisunga murume munomusungirei, zvirimwe here mushoko? Anditika shoko raMwari handiti kune zvinhu zvisina kutonyorwa. Anditika ende kune zvakawanda zvisina kutonyorwa. Ukaverenga kubhuku yaJohn chapter 21 verse 25 anditi inotaura kuti dai zvakaitwa naJesu zvakanyorwa zvese, dai mabhuku acho pasi asingatokwani pano panyika. Anditika saka chinhu chatinotenda ndechekuti ndaitaura nawo yekusunga last time ndichiti kusungwa kwemunhu hazvireve kuti munhu haadi munhu anoda munhu. Anditi hazvireve kuti munhu haadi murume wake kana kuti ada kumukuwadzisa. No, ende murume sometimes achatozoona kuti zvikasaitika achatanga kusevha mari because haakuendi, achatanga kugara zvakanaka nemhuri yake because haakuendi. Question yavo abvunza kuti ko ndikazofa zvinhu izvozvo zvichazoita sei? Zvichakontinya here? Zvicharamba zviripo here? Munoziva here kuti vanhu tinoita kunge tine tsitsi dzandambotaura dzaJudhasi dzekuita kunge uri kuda murume kana kuti kuda kumunzwira tsitsi. Munoziva here kuti pfambi ikafunga kuti ubleede izvezvi haifunge mangwana kuti uchazoita sei, whether uchanowana solution kune mumwe munhu kuti udilivwe kana kuti usunungurwe zvakwauri. Anditika idzo pfungwa dzinouya mumunhu dzekuti ndiri kuzofa ndichisiya murume kana kuti tiri kufa manje ndisatani anouyisa pfungwa idzodzo. Chinhu chiripo ndechekuti munhu ngaachembere. Hakuna munhu ari kufa nguva isati yakwana. Munhu ngaachengetwe naMwari. Anditi sei tiine pfungwa dzekuti ndichazofa ndikazomusiya murume, achawana help, achawana deliverance. Ende izvo zvagara because isusu hatizi n'anga. Day ramunofa ega achinamata achava free because matofa, ende anongova free nekuti matofa. Anditika saka haizi mhiko yekunzi yasungwa kun'anga yakandwa pakaipa. No, imi mukatobva munyika yemweya zvinotozikamwa kuti hamusisipo ende anongova free. Anditika saka hazvizotombori zvinhu zvekuti tinotokufosai kana kuti kune zvinhu zvisina kurekodwa mubhaibheri but zvakaitwa, ende izvozvo hazvinoti zvakarekodwa mubhaibheri ndo zvatinoita because imi muri kutiti sei muine hari. Munoziva here kuti Mozisi unobuda muIjipita nesaga remabhonzo emunhu, nesaga remabhonzo emunhu. Vachifamba mudhezeti vaifamba nemapfupa. Mozisi aitungamira vanhu akatakura saga remapfupa. Imimi mukateera munhu waMwari akatakura saga remapfupa achida kukudhilivhai munomutendai, whether ndeye hama yenyu but mabhonzo emunhu azotakurwa emusaga. Saka tinoita kunge tiri kunzwisisa. Kana munhu wafunga kunamata zvinhu zvemweya hazvidi kumhanyisa chikoro kumberi, ita dofo pazvinhu zvemweya ndokuti Mwari ashande muupenyu hwako. But ukada kuzivisisa
unofa uri rombe. Ndosaka muchiona kuti kazhinji kune vanhu vanotaura chirungu stereki, kune vanhu vakadzidza vane madegree but vasina chavainacho madegree nemacertificate, vasingazive kuti munyika yemweya Satani anokutendera kudzidza but at the end achiziva kuti basa rawadzidzira huri wane uchava rombe. Isusu chatinofunga chinoitisa mari ichikoro, but ari kumusha anotena chikoro chako okuita rombe uine madegree ako, wakadzidza ugoshayiwa basa. Zvinhu zvatiri kuona pano pasi zvakawandira kumweya kudarika kunyama. Saka nzwisisai zvinhu zvemweya, noti kuona zvinhu zvenyama kana kufunga nemufungo wenyama. Anditika hatichatori questions please, hatichatori questions. Vari kufona hatichatori questions please. Anditika regai tidaire zvinhu zvatoda kudaira panapa. Anditika totaura zvatinoita isusu. Handiti saka nzwisisai zvinhu zviri munyika yomweya. Ukada kurwa nemweya yekuti inini ndinofa ndichidzidza ndochiita kuti ndite mari, mudikani unoita 60 years uchidzidza, maybe zvinhu zviri kuda 5 years, uchazosenza nguvai, uchazoshanda makore mangani iwo ane 60 years. Saka wakaipa kune munhu ari kurarama ane properties asina chikoro, but chaakanzwisisa akanzwisisa kuti ndibudirire zviri kuda kuenda munyika yomweya. Pfuma haizi pamabhuku, pfuma haizi ndiri kuti ndiri kuEngland kana ndiri kuUK. Wakaipa anoroya munhu ari kuUK, wakaipa anoroya munhu ari kuSouth Africa. Zviri kuitika munyika yomweya kwete panyama. Munhu ari kutorerwa murume wake nemunhu wekuti mukaona munoti nhai murume uyu azorambire mukadzi akadai. Zvaitika zvaitwa munyika yomweya kuti sisi vavo vanonzi havataridziki zvakanaka. Chinoita kuti murume abude hazvisi zviri kuonekwa navanhu panyama, but zvaiitwa munyika yomweya. Sisi vakaenda kunorara kung'anga, sisi vakageza nemvura dzekung'anga, sisi vane zvavakaita kuti vatore murume wako. Iwo wakarelaxa uchisa face powder, unofa neface powder, unorohwa neface powder, unorohwa nemamakeups ari kumeso. Nzara dzakakura kudai unorohwa nzara idzodzo. Chisina nzara dzakakura but chiine fodya muhomwe chinokutorera murume wako, chinodestroya imba yako, chinoputsa marriage yako. Anditika saka nzwisisai zvinhu zvemweya mubve kunyama. Saka haizi hondo zvinonzi hatirwi nenyama neropa asi nemweya yakaipa yemuchadenga. Mudikani business rako nemaprojects amuri kuita, whether unoita online, whether unoita sei, zvese ngazviitwe mumweya. Before usati wabata foni unoita business online, taurira foni yako, udza foni yako, ndichikomunicata nemunhu, ngazvitike. Contract nisati ndaenda, mapapers, usaende uchiti ndakadzidza. Kune dofo riri kuwana basa, kune munhu ari kutora position yako asina kana chikoro, iwo wakazvidzidzira, but zviri kuitwa munyika yomweya. Saka nzwisisai hama dzangu, whether munhu anotuka achiti hazvisi zvaMwari, hazvisi zvei, imimi mune zvaMwari, itai zvaMwari. Isusu zvatiri kutoita ndo zvaMwari watinotenda. Tinozoonana munguva yekuguma kana tichizonosangana kudenga, tinonoonana kudenga. Kana musina kusvika kana tisina kusvika munozotiudzawo kuti kwakanzi chii. Anditika isusu chatinotenda ndechekuti kana tichitakura masaga emabhonzo aJoseph, ngatitakure masaga emabhonzo tibude. Whether vanhu vati chii kana kuti vanhu vati chii, vanhu vaomberera maoko. Dambudziko renyu hama dzangu nderekuti vanhu vakuomberere maoko. Ziva kuti pauri kuombererwa maoko, zvinhu zvese zvauri kuombererwa maoko zviri wrong. Ukaona vanhu vachikuomberera maoko uri kurasika. Ita kuti vanhu vataure, ita kuti vanhu vakuseke, ita kuti vanhu vati hakuna kwaunosvika, unopenga, hauna kukwana, ndo paune kwauri kuenda. Ukaona nyika ichikuomberera, ukaona Satani achikuomberera, izvezvi pane anenge achikomenda apa ane murume wemunhu. Handiti izvezvi achitaura kuti handezvasatani, ndezvasatani. Ko zvauri kutoita izvezvi ndezvani? Ndezvani? Unoshamisika nehari kuti hari mumwe izvezvi akatengesa mabody parts emunhu, akauraya munhu, akatobaya munhu nebanga, aripo paFacebook apa. Nditi but anenge achitaura kuti masatanist. Iwo zvawakaita zvitori wese kufungidzira zvatiri kuita. Kuti munoziva here kuti Jesu wacho aitonzi ane dhimoni, iye ari Jesu auya kuzosunungura vanhu, ainzi ane dhimoni. Saka hazvitishamise kuti vanhu vati mwere yenjuzu maing'anga wati isusu totofara nazvo. Dheira munotozotiti vanhu vaMwari, ndo patinofanira kubvunza kuti tine patarasika. Because ukaona mbavha yako kusekerera, ukaona mhondi yako kusekerera, ukaona nemuroyi ako kusekerera, isusu mukabvunza kumusha kwedu, varoyi chaivo vanhu vekumusha vaizviziva ende vanototitya. Anditi tine nzvimbo yatakatoenda tikakonzeresa
kumusha ikoko. Handiti chinhu chamunofanira kuziva, Satani haafa nekuti aomberere maoko tichiita zvinhu. Ngaabude achitaura tinhema kuti vanhu vaparare. Shoko raMwari rinoti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Saka mukushayiwa zivo, mukuda kunzvera muchiti manje izvi zvakazoita sei, ndo muri kupararira vanhu. Ngatinzwisise zvinhu zvemweya, tinoshandisa zvataudzwa naMweya Mutsvene kuti tishandise. Ende isusu tinotenda kuti kana wakaipa achigona kukuroya asina kukuona, kune simba raMwari rinogona kukudhilivha tisina kukuona, tisina kukubata, uri kwauri ikoko. Tinogona kuita altar breaking tiri kunoku tichishandisa mafoto ako odhilivhwa. Vana vorarama upenyu hwakanaka, vanhu voregedza kuatakwa nemaspiritual husband, voregedza kuatakwa nemaspiritual wife, zvinhu zvotanga kufamba zvakanaka. Handiti saka simba raMwari riripo pakudhilivha vanhu, simba raMwari riripo pakusunungura vanhu. Mudikani, ndoda kukusiyai chinhu ichi. Handitika chinhu chamunofanira kunzwisisa, nyika yatiri kurarama yakawandira kumweya kudarika panyama. Mari chaiyo iri mumweya kudarika panyama, mari iri spiritual. Kuuya muupenyu hwako inonzwisisa, ine nzeve dzemweya dzainonzwa, ende inorespekta zvemweya. Hauibati ende hauiwani. Ndosaka muchiona kuti kune munhu anogona kushumira ogoita rombe, hazvireve kuti utsvene kusaziva chakafira Jesu pamuchinjikwa. Handitika ana Abrahama ava tinotenda kuti ana baba vedu vokutenda, zvinonzi Abrahamu naLoti vanonetsana nzvimbo dzokuisira pfuma kuti hatichakwani panapa, mumwe ngaachienda kumwe ngaachienda, but ukanzwa munhu achitaura kuti izvi ndinoda kutenda saAbhurahamu, ini ndinoda kutenda saAbhurahamu. Abrahama anga akapfuma mudikani. Saka urombe hauziwe kwaMwari. Namata akataura zita rako akati uve rombe. Neimwe nyaya yekunzi semuchiita back to sender, hutsinye, hung'anga. Handiti unonzwa munhu achikomplaina sei muchiita back to sender. Ukaenda kubhuku ya Psalms chapter 7, handitika zvinotaura zvichinzi achera gomba ngawire mugomba raachera. Handiti uyo aita zvakaipa zvake ngazvimudzokere. Saka kudzokera munhu chii? Kuti zvakaipa zvake zvimudzokere chii? Ndo back to sender. Isusu tinoita back to sender kana kuine munhu akarovera hoku pasi, as long ari mupenyu, izvozvo ngaarohwe nazvo, ngaaite stroke, ngaaome. Izvozvo hatina tsitsi nemuroyikadzi, ngaafe. Ndo zvakataura shoko. Isusu hatina kana basa kuti vanhu vati chii. Mudikani, kana udiyo ndonoziva upenyu hwako zvekuti vanhu vari kuti chii, seva $100 iyoyo, seva 200, seva 300 iyoyo, uite mari nayo. But kune munhu asiri kurara izvezvi, ari kuendesa mombe, ari kuuraya vanhu, ari kutotaura zita rako kuti ndiye ari kufanira kufa gore rino muna December, ende ropa rako ndio riri kudiwa. Iwe oseva $100, oseva $300, seva mari ichaseva iwewe. Saka Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Ameno kana mamani zvavada kutaura. Mudikani, ndofunga isusu tine matendera tinoita kunge vanhu vasina kukwana nekuda kwemabeliefs edu, but munhu wese ane free will, ane choice yake. Vari kuda zvekuparidzirwa zvesalvation, endai munoparidzirwa zvesalvation. Machechi akazara, munhu wese ndambotaura kuti kune OK, kune Bon Mashe, kune chii. Kana iwe uri kuda gospel resalvation, endai ikoko unoparidzirwa gospel rako resalvation. Vanoda zvekusungirwa varume, tiriko kana bolt cutter zvedu, unoya toita sei tokusungira murume. Handitika vamwe vangoita kunge vasingazvifarire panapa, but wanzwa nekutambudzwa nemurume nechihuroko. Handitika wazviataka panapa kuda kungodiscourage mumwe, but nerweseri wozouya ndisungirewo murume wangu ari kunetsa. Handiti but mudikani, kana iwewo uchida zvesalvation gospel, ukaenda pamasocial media, ukaenda kumachechi, ndofunga izvezvi nenyaya yesocial, ndofunga izvezvi ukatarisa nenyaya yecorona iyi, mazara vafundisi mumafacebook anongoda zvesalvation. Aamanikidzwe kuuya panapa, anongosimuka oenda papeji pane ari kuparidza zvesalvation, mopresa kamaameni, mokomborerwa kazvenyu, moenda kakudenga zvenyu, makuda kufa. Handiti muda kuparidzwa rekufa rekuti mweya wenyu uwane zororo. Isi tichiri kuda zvepanyika, isu tichiri kuda kuti vanhu vaenjoye mamarriage avo vasingachemedzwe nevarume. Ndosaka tichisunga kazvenyu. Takaita sei? Takasununguka. Vanoda zvesalvation, aiwa pamwe nguva yenyu yakwana. Isusu akisati tauda kuviga vanhu vadikani. Handiti vari kuda zvesalvation, ngende munoparidzirwa salvation, tozongoya tochione dzoo nekuti makutogadzirira kufa. Handitika nekuti Bible rakunoti thy kingdom come on earth as it is in heaven. Handiti ngazvitomboitika panyika panapa.
enjoya uri pano panyika zvekudenga izvo handiti inyasa nda kuda kufa akoma aninyina hanzvadzi handisaki nda kuda kufa anoda zvesalvation gospel aiwa wakasununguka isu hatimbokumanikidze kuti uya kunoku enda kunoparidzirwa salvation vanoda zvekusungirwa varume mudikani isusu tinotosunga idzi haridzi tinotosunga aya machira aya tinotosunga aizvi tinotosunga vanhu vakasungwa ava tinotosunga titomboregedze ready oil zvatonetsa maaltars ari kunetsa mufamily vamwe papo munenge muchingokomenta zviri negative but kana marara muri kungoshandiswa nevarume muchirarwa muri kumuka makatotota kuzasi kuita kunge vanhu vanga vachitorara nemurume but ukatarisa pasaidzi hapana murume atoripo wotaura kuti hanzi salvation yaunenge uchinditaurira yekurota uchirarwa nemurume uchimuka wakatota une murume warara nayewe hauonoti chikwambo chiri kukushandisa ichocho salvation yauri kunditaurira yewewe yekurota uchiyamwisa mwana womuka mazamu achierera mukaka wotaura kuti panoda salvation ipapo aiwa usada kunyepa iwe panotoda kutoputswa hari kutoita mutsimba kutoita nharo chaidzo kuti ndanetsa nekurota ndichirarwa ndichimuka ndakatota ndanetsa nekurara ndichiyamwiwa mazamu kunge ndine mwana mucheche mazamu achimuka achichururuka mukaka ndanetsa nemweya wengozi wekumusha kwedu kuda kuputsirwa hari kuti ngozi yeye ipere ndanetsa nenhamo ndanetsa nepoverty ndiri kuda kuti maspirit of poverty ese ari kumusha kwangu agone kubva ndanetsa nenhamo ndiri kuda kumbogariko zvakanaka aiwa ndo vatakadanirwa kabolt kata nadunamis handitika ivavo zvavo vanoda kusungirwa varume vanoda kugara zvakanaka mumamarriages kuti vaenjoye mumamarriage avo aiwa katinosunga inini wangu akatonesa ndinotosunga ndotadza nekusunga ndewangu ndewemuchato ringi ndakapfeka because ini ndinogadzira wangu murume handinogadzire girlfriend kunzoko saka kana wangu akatonetsa kuda kubuda kunze ndine mvumo yekusunga nekuti ndewangu because ndiri kuda kuenjoya ndegaka saka iwe you have got the right yekusungawo wako handiti you have got the right yekusungawo wako kuti uenjoye wewe wega kwete kuti mwe munhu azoya enjoye newe ndo zvatakadanirwa izvozvo vadikani isusu tinonzi prophetess bolt cutter naapostle dunamis basa redu ratakatumirwa zvedu panyika mudikani nderekusunga kavarume vari kunetsa nderekuita mabusiness boosting vane mabusiness avo vane misha yavo iri kunetsa varida kugadzirirwa misha yavo unenge uchida kutitora kuti uye kumba kwako pamwe pamusha takamboenda kune imwe imba yaionekwa njuzu pamba masikati machena njuzu live kwete zvemufirimu vana muharare munomu kwete kuti hanzi chakati live masikati pachionekwa njuzu masikati chaiko tikaenda ikoko tikanobatsira ipapo handaimbosvika ndikitaura zvesalvation vanhu vachiona njuzu panze hazviite ungasvika uchitaurira vanhu kuti ndauya negospel resalvation mukafa muchaenda kudenga apa vanhu vari kuda kurara pamba vari kuona njuzu panze vanhu vari kuona zvidhoma panze vari kuona nyoka panze ndauya negospel resalvation mirirai kani muchaenda kudenga kunoendwa mudikani anoziva denga ndimwari kuti iwe uchaenda kupi handitika you are not there to judge you iwewe kanoda zvesalvation unoenda kwesalvation isusu saka isusu we are there chinombonzi salvation chiko salvation is to save someone handitika to save you from marriage iri kutambudza iri violence to save you pamaspiritual attacks handitika to save you from any bondage that you are facing handitika ndo zvinongoreva salvation saka hamene kuti salvation yamunenge muchida kutidzidzisa inenge iri salvation yipi handitika but salvation is to save someone from the bondage yavanenge vachifesa mudikani wakasununguka kuti bata pa +263 771 921 976 +263 771 921 976 vanetswa nezvikwambo vashungurudzwa nevarume vashungurudzwa zvakare nevakadzi vanetswa nemadocuments asiri kubuda vamwe muri kutambudzwa nevana vari kungomitiswa vari pamba vabereki ndimi makutochengeta vana vakagara vana vose marombe havasi kushanda havasi kuona mabasa
saka uyai tikubatsirei vana venyu vagone kusunungurwa, vagone kushanda, vagone kuwana mabasa. Mabhizinesi haasi kufamba mune zvakanaka, uri kuda maclients, uri kuda matenders, uri kuda macontracts. Aiwa tinokushandisira karedhi oil chokuudza zvekuita, handitika chokuudza zvekuita kuti bhizinesi rako rigone kufamba mune zvakanaka. Toda kungotenda Sisimeli nekungotitenderawo nechitendero chedu kuti tigone kuuya papeji pavo, handitika dangokukutendai nemoyo wenyu. Hatina kana sendi ratabhadhara, hamuna kana kumbotora kana sendi, asi makangoti ayewa vanhu vari kungoti taikukumbira iwo kuti mutitorerewo prophetess kana apostle vambouyiwo papeji renyu. Imimi nekuti muri munhu anoda kufadza vanhu, handiti mukabva matitorawo tikauya papeji penyu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka Sisimeli nezvamunoita zvese nevanhu vamunobatsira kunzoko tinenge tichiona hedu mumastreet epasocial media, handitika Mwari ngaakuitirei zvakanaka Sisimeli akoma nemoyo wenyu nekutitendera kuti tiuyewo papeji penyu, handiti Mwari ngaakuitirei zvakanaka mose. Amen.